And now here we are, living so supernatural to make way for the kingdom of heaven. Don't you dare!
Richo, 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 Richo. Nenge wapedza ma sports zvinombonaka but one day zvichazonoma courts pazvaitarwa wafanira kutora to my nose parino paritwa shoko auterere vimba na Jehovah power nousaperere wakaramba kuchema uri mutembere manje nasi wanzvengwa satembere asi takatombozi tora wani kuna kufara uri wani manje uye wawaiti ndiye hani nasiya kusiya pama wani takatombozi tora wani kuna kufara uri wani manje uye wawaiti ndiye hani nasiya kusiya pama wani